Baba muri mutsene, muri mutsene, muri mutsene, muri mutsene, Yesu muri mutsene. Kanari masikati ano ndichakubata ruoko mumweya ndigofamba newo tichiita anonzi ma-religious reforms kudzinza kwenyu tichipwanya every other altar isiri yaJehovha tichazviita nezita neropa raJesu. It's not by might nor by power but by the Spirit of God. Tiri kudestroya ma-altar. Pakawaridzwa basa rako nhasi ndiri kupaenda, pakawaridzwa mari dzako ndiri kupaenda, pakawaridzwa mushando wako ndiri kupaenda. Satani imbwa, yati Satani imbwa. Jesus. Ndakandokuudza last time kana tiri kumusha we count on you. Mimi muri munhu we count on you. But muri kuitei kuno chabuda hapana. Wese asina chaari kuita. Ndiri kunzwa spirit yangu yakasimudzwa kwazvo kuti Mwari ngaakurangarire nhasi, Mwari ngaakusimudze nhasi uchibva pano uri kuenda kubasa. Handina kukumbira sisi wangu, handina kukumbira isori mukomo, but pandakauya last time ndakasvika asingaseenzi, asiri kuenda kubasa. Ndikati muda kundizoshumaira kuti pfugama tinamata. Ndikati tora mapepa ako uenda kubasa. Anga atorambidzwa kuzouya nemurungu ari kubasa. Toda kugadzira testimony pano. Ndati nhasi masikati ano toda kugadzira testimony. Tiri kugadzira testimony kumba kwenyu maiguru, zvisina kumboonekwa nemaziso, zvisina kumbonzwikwa nenzeve, zvisina kumbokarakadzwa nemwoyo. Tiri kuteera zvinhu zvedu zvakadyiwa negwatakwata, zvakadyiwa nemuteteni, zvakadyiwa nemupedza chose. Taakuteera zvinhu zvedu. Satani ngaarohwe nguva ichipo, aregedze vana vedu, aregedze mabasa edu, aregedze utano. Nezita raJesu, nezita raJesu. Kune zvakasungwa muchadenga. Mwari akatipa potential neability yekuenda muchadenga. Ndakamira pana. I don't care kuti unosara uchindilebhura kuti chasara uchiti chachimethodist here chaakuitwa nana Bob. But kukusiya uchiroiwa ndochimethodist, kusiya usingaroorwi ndochimethodist, kusiya muchato wako wakabatwa ndochimethodist. Handina kuchengeterwa mahara. Ndati handina kuchengeterwa mahara. I address every devil in this house in the mighty name of Jesus. Ndichateera zvinhu zvevana vaMwari vari muno. Hallelujah. Ndiregedze ndiite zvandafambira. Ndiri mumethodist akakwana, handina imwe chechi yandinoziva. Saka handikendenge kuti uchasara uchiti chitendo chevapostori ndinoita maningi. Opana ketekezima ndorova opandiri pana. Haleluya. Chii chimwe chaungada kuti nditi? Manzwa wanga ari apa, manzwa ndichitaura tichiita liturgy yeHoly Communion nemusoro ndisina himbukwa. Hatifungi kuuya kuitafura yenyu otenzi wemutsa kutenda mundaramo yedu mbune, asi munyasha dzenyu huru dzikupanda hatisakafanira kuti tiunganidze mufurufuru munyasi metafura yenyu. Asi imi muri tenzi, basa renyu kuva nemutsa kune vanhu vese nguva dzese. Tipei izvozvo tenzi unemutsa kuti tidye nyama yemurumbwana weJesu Kristu nekunwa ropa rake rinokosha, kuti tisambidzwe neropa rake rinokosha, tigare muna usingaperi naiye agarewo munesu. Amen. Haleluya. Mosara motaura kuti chachipostori chiri kuitika. Ndochipostori ichochichi chamari. Ndakaenda pandakaenda kuUK mufundisi, ndakati Mwari ndibatsirei. Ndakaenda kuBristol, ndikaenda panonzi paJohn Wesley Center, ndikaspenda the whole day ndiripo.
ndikadya holy communion yepo, ndichitenderera ndikagara pacheya paigara John Wesley, ndikaenda pamubhedha paairara, ndikatora gauni rake zvikanzi anhu harichabvumirwi kuti mumboedza, hazvichabvumirwi. Ndobva ndatanga kurisecha ndichipinda muofisi make, kana pane munhu airova deliverance ndiJohn Wesley, pane munhu anga asingachaidzi madhimoni ndiJohn Wesley. Rimwe zuva akanamatira dhongi rake rarwara achida kuenda kubasa, akati Mwari muda undiende nei, iri ngaripore ngaritomuka ndinoenda kubasa, ndautoritafa izvozvo. Saka handivhundutsirwi nemuroyi anoda kudhifenda teritori yake, achitaura kuti hachisisiri chimethodist chaakuitwa. Ukaona ndichirova muroyi ndiri kuita chimethodist chaicho chaicho. Hallelujah. It's according to the book of discipline, according to the Wesleyan tradition, and according to the Bible, the word of God. Muroyi ngarohwe, zvikwambo ngazvirohwe. Ndiri kungokukumura chimethodist chiri kutadzisa kuponeswa makore hopo muri muchechi, uniform masakadza dzakawanda, munoimba pakwaya muchidzova kwazvo, vakawamba ruwadzano makamba makamba eruwadzano makamba makamba eruwadzano mazita ndiwo aya vakawamba ruwadzano. Vati zvinhu zvanga hazvisi kubhadhara, zvamai ruwadzano rwakavambwa kuti iwe uwanirwe nyasha iwewe. Chii chiri kuitika kumba kwako? The devil is a liar. I repeat again, devil is a liar. This is your day. This is your season. This is your year. This is your moment in time. Let's sit down, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ameo ndichaita nhoroondo dzanga ndichida kuita here. Ndakunzwa kusada kudziita. Titoikasikira. Tisaitaenda kure. Hallelujah. Jesu ari pano. Jesu ari pano. Jesu ari pano. Ari pano. Ari pano. Tedzera mafambiro andiri kuita. Haune kuti wakamborudzwa ruchimbwa kuti ndatinodzi zvese sevhisi inoyi. Jesu ari pano. Jesu ari pano. Jesu ari pano. Ari pano. Tamuona ari pano. Anorapa vanhu ari pano. Jesu ari pano. Jesu ari pano. Jesu. Upenyu huchirema ari pano. Ari pano. Jesu ari pano. Ari pano. Kufa kwako ari pano. Jesu ari pano. Jesu. Munozonorisechawo zvenhoroondo yandanga ndichida kutaura. Handichaiti nhoroondo. Hauna kuzvinzwa here? Hauna kumbozvinzwa here? Kuti Mwari uyo haapererwi nesimba. Mwari uyo haaneti bawe. Vakomana vanodzedzereka vachiwira pasi, vamwe vanotorerwa simba ravo. Hauna kuzvinzwa here? Jesu ari pano. Jesu.